mukutaurisa tete kuti muno mudo matorara kana toda waridza torara mutorara madaini waridza ike papa murara oshokuta sai kurara chi isakagara yedu chingona yedu TV makatigaririra akoko zvinotadzisei kuita semunhu kurara izvo isikatangunzwawo upika tongenda kunorara mazisenya tuka nopa mukungoshingirira chete kuda kuona TV ndemunorara ndakomana tichaenda kana takunzwa upi sasoti harari hamino takaitwa sei kana ndechimboona TV aiwa TV kudini vakatanga rinofarira mainzi dera ribhora tetomboti ndezvedu isusu chitisiyo chitisare tichiona munorara uko aida tomboona kuti chii chichaitika pamuvhiroro mbotipoemukana umboona mukuenda muda notimanyisa mukoma imire ibhora imi maindi ndeye vakadza ine moraro maindi ndewakadzi papo pamaona pakanyonzi maindi ndewakadzi totongoti nharo ngationepo kana zviripo ka zvakanyorwa zvokunzi avo zvinoona wakadzi aiwa handinoenda ndoti hanzi mukati hanzi ndewakadzi maindi ko imi munogoti ndewakadzi siyani muona mune varume kuti umo sonaro tosi iyo sotedzera unotenga kumi mumbe changati marara zvifano zvakaoma mama unenge wabata ngopandisa tete asi mama wakurara eya mungakotsira koma ndii chinorara mboirone ndinzinzo tinokurara ndakunyarara kwacho amini naitete tete kana muri kumba kwenyu munorara ngo chirungu kana kuti tapfungwa ndakasvinura mbomira zviita futi zvichienderana nokuti ndiri kumboita nezveruchivoanehope rarai nemwaridza sikana murari nemwaridza sikuru wangu simukamenya ndisina hope enda kutongozarai hausina hope zvokurara wakarindwa kozine basa rei nungu yakamwaridza nyimuraraka isu kana takunzwa hope tinongozvisingira toenda urara kubetikedu komunitei kuti tuma kuti ndai murari kutsumba kutuma isi mukutituma nemuwaridze murarapo muchanoita zvei kugara icho vanorara menashi ati tadziswika nauda ita plani tichibuda nemwana ndavhura hombe nemwana zvaona kubudikira pasimati twazviyese tudonaka tora zve26 ogeshikai klazika apa pamiriona andisira kana bhuru titacha vasi kuda kurara toita sei utaona pane nguva shanga ndinoti chinyedera karabata kabeti chimoda nyade mzuku tete kupedzesedzedza kutondikunda unozondimutsa kana makuwaridza ndenda unorara ahora ichete amusotonoro aiwa no problem ora uchitete neso bo abo inda wadingonorara nsiya mako ichiri kuona icho ichiri kuona ipapo akasawanika nenharo tudhana apane nharo murara ati abatohwina manje ndachingakuchita ukutyai kuyo usatyaikana taimekuita sei temadzina mabasa taimekudi teidzi tichiripedzi atibata mandiko anotibata usatyai zvazviribhota kana kutyaiwa bacho zvaizvo kutoita bata toenda musika
Ndio. Mafana. Boy baba. Udalizi hapa. Boy mafana. Maana kwa gani? Kurisi. Ndakatokingira nela zoezi. Ngone ni boy mbona na simba nangu hivi. Batuona kamba nangu. Ani nyeri pana. Hasa kubuleza kwa badini. Ndikachi kasi mchana kwa mkeke bari. Siri kwa matinga ile. Wari sakaru tase karuka kuno sana kwa mbele ndeni hapo zitu. Buat pile sedikit saya bawa makan boleh siap dan terdapat di mana sasisia zinda kami ni dia sampai begitu ini dia kasih film dan 5 years back siapa nama dia kasih apa anda pernah tumbukira mndege para mbaye UK hizi hapa nasikia baki nilienda kutoka pana lakini kote ningefanya habari aku berbapa songkat jangan ada bagi sesuatu. Asaran sini sakit itu tanggal berapa? Sakit. Siapa? Ayah bos. So, mau bong sih. Apa masih? Coba tu dah. Anda kesulitan. Lawan yang dulu. Anda tahu saya. Betul bang. Itu tanggal bos ini intanya ni. Ndakana tazini kesenzi kuzozo ndakafirwa nemukadzi ndozoti mukadzi umwe wandorora ndomupinda kuti ndinomanana wazvinoitazviti ndatonani nditangira zviri paground chienda mberi handizvo zvibati paketena apa bebi wangufanha ngotsvaga kutouya kwako ndokutochinda zvinozoitachi mwana wanichiti aiwa kana sandaresi kuita mwana asi nembinongeredi aiwa kana aiwa handisandarigono kuchengeta aiwa izvo zvimufanire menyu makazara mwasikana bana vasikana kasina zviri wanda yakusira meseji mwana unokopindura nangepangachafonishondenredisi but svika 1 hour kusati mapindura aiwa ndatotsamwe anadevongo okusava uri kudachira unoziva anichandodei let me show. Apa sebenarnya family aku ini? Sure. Let me show. Okay. Tengok ini. Hey baby. Hey. Kau coba sana baby. Coba. Mari je. Sure. Anda ada lagi yang bisa berkompas mana? Bakal Farah sih. Bakal Farah singaite. Hati tongwana. Yakula udala robotisi. Anjadzi yangu kana boti. Kana umbobese. Zvotodaro. Zvototi kana vakatotsa chifamba tisapa kana. Avana kana pressure vana. Ayo apa ni maruda kana pressure. Ndono fana ngoramba chipa mari ndotutudeni beli boys. Kuti zinyaya chona chinatsosimba. Fana ngota kamwana wani. Kuti sezvoita ba. Apa madzire mwana apa kana. Ayo mwana toiti. But kwete izvezvi. Apa next table. Aiwa baby. Andikuramba but pa next year. Ndikutokupromise zvamwari izvezvi. Unozoti handimbokuniipira. Izvezvi handiboda kuniipira. Hatozozvita next year. Sure. Asi sazondira shandokuda sha. Sure. Makoti. Atiti. Yo. Wana kwa muka mu. Kwa hindi. Hamenuka. Kwa tiga. Soft good. Iwe. Nenga kajibiswa wewe.
Unozona nokurara kuyo pedza chipembero daro. Unondedzaka musisina munomu waende ku. Ha? Anora betu. Hawamu hawani kabuda. Anora betu. Kubetu kupiko. Andi vanorara munomu. Asi ukuope. Akuda kwani? Nemuro. Nemedi. Ari kuope. Tatizwa kase munomu yana. Ndozvatoitike papa. Ndosaka ungachitituma kuraraka. Vana avasowa. Unotana tako zvakachenjera. Vana avanhu. Ndakakudzai vatete zvamauya garai pasi nevana. Handimaona zvaitika muripo maindipa mhosva. Vana vainzenza. Inzenzezi. Mimi ndima kwajaidza imini. Uya auya neraisi ka. Makabva mafara raisi yechirungu anditi. Indatosha anonditsigira ndanga ndiri ndega divi kwangu. Uya basekerera wamene zvangu mari dzanga chiratidza mufoni akataka kusekerera. Kuja. Kavaida ndiso. Uchiona kaizvo zvabuda. Wabudawo watobudawo. Azvitauro ndizvo izvongo zvavo. Zvafana nemari cheche mari aitauro tabva kuti inongoshanda mari. Unozoona. Imweni dzotsvaka zvakawanda. Musi watushaya takamitiswa ka. Uchazviona kuti mabumba isi nyama. Ndiri pane. Asi mimi vatete mama akufarira apa. Ndakuona mama akufarira apa zvinhu zvanga zvauya apa mama chinja kesi mama mane mufaro. Oda nditsamwire zvokudya ndega muno. Oda nditsamwire zvokudya. Asi kana taura katadza nditeerera. Kaenda kakunotsvaga zvinhu. Ati ndo zvamuri kuda. Sandiri kuda kuita seiko. Mama muchisekerera kasaka vanotadza nekubuda. Dai matsamwa ka. Wanga wasingamboendi. Imi mama kapavira, ni mama kapavira makanyarara. Inda mbotaura chinhu here. Saka ndakachizosisa simba papi. Aiwa imi ndimi waridzi vevana ndimi tete. Imi ndotaura zvangu. Imi ndimi waridzi vevana. Ya. Iwe ndiwe wakawajaidza iwewe. Iwe mai vacho ndiwe problem pano. Wakutondikanganisa vana vahanzvadzi yangu. Saka uri kupota chisekera zvekudya zvikana maibeka. Vakundipa mhosva. Alright, pazviri kuuya zvekudya izvi uchitambira unokuti zvabhepi. Uchiona mwanasikana achisvika mbana 10 o'clock. Unokuti zvabhepi. Woti anzi BP yangu inokwira, BP yangu inokwira. Saka ikwira nekumona mwanasikana achisvika mbana 10 o'clock. Kwa akapondwa. Ko zvavo yavane muripo wane mari kumudzosera. Taona muchisekerera wani. Saka ini ndina ichazoita simba zvanhasi kuti dzokera nazvo. Imamai mazese agara sviya nazvo. Saka ini ndaigoita simba imatete vacho muchizvitadza. Ini ndindaizvozvigona. Imi mwerudzi. Mwanakomana aripo ari kuzvitadza wani. Kana ndakumurowa ka asina kuna anopinji. Fati yenyu vatete. Ndinozviona totangira ipapo. Yetega. Zvinongeromba munomu vanongoni nenge dzinondibhohwa ini chii chakadaro ava vaodhiropu yangu ndikuona ikabviswa dhoo zvinhu zvacho aiwa bodo dai ali achirora newe tanaka newe unodamuka na 8 o'clock iweka zoti watomusikana mombe mukaukline toni Kuma aliwani. Ali munhu wemukomana handizvidi. Amana, izvo munhu kwini ndikuti basi. Aiwa. Isa mvura yeporridge. Ita zvinhu zvinofamba toni. Ndida kubuda. Chama chomubasa kusina naye. Ina basa randoita vana vairi. Ndisiye zvangu. Ndisiye. Munhu wekupi. Saka pakufarira manje kuti alauya kubika. Mukoma. Uyu Nicho. Ndozvinomutadzisa kuroora hanzvadzi yako. Ndozvinomutadzisa kuroora uyu. Kuti uri tokonya mazisoda dzoti ubonorara. Izuru nebhoizi rangu yadzononoka kurara mwana. Saka wakatombovumba kutsvaga basa. Basa ndorida zvangu batiri kuti betsei. Alika. Iyo ndauda kuti uchitsvaga mukadzi umboroora pamwe zvingaite nani bwonziwo mama ake uyu Neshuwa ngarore ini ndikubatsira poto kuneneyo. Bwonzi ali urutozvononge mwana mudiki aiwa waufana uroora mwana manje ndorora. Iwe Mamuka seko mama. Ndamuka hangu kuri seko kwawarara. Mama Nitona ndatouya kudai so. Ndatomboya kutsvaga porridge makusina nayo. Ndapamwe sisadira porridge. Iwe ndandikudzotisa mvrechi. Ndatombomuudza mutsiure we. Wangu. Watombotaurira. Aiwa. Mama mwana. Ini manera naurara ndachi. Kochi.
Abwezi ukarina zobika takazongononoka kubva kwatanga tiri ko kumafaroko apa pakaipa. Iwe ndogara ndakakudza kuti buda mba menyu wadya zvekuda unotemba bhoizi rako kokoko ina handizvida handi mwana anorara nenzara chikafu munomanga musina changa chirimo aiwa handizvide next time ibva munomuwadya handiti kaali uri kunzwa zvandiri kutaura ndikupanzwa mama ndikuwanza nyaya yavo yachitadza kubika porridge aiwa anobika ngatangati iwe akakuudza kuti unonge wachisiya gumbezi rakadai ndiani kusakurowa kwandokuitai pamba panapa aka ndikutoona kuti muri kutoenderera ali wamurume mukuru zvako asi nchabata shamu mama ndanzwa muchinetsa naye mongogara because chiri kutoitika anditi uyu kauyu anoona iwewe because iwe unekameka undurura nikaunoita uite zvinhu zvako nemazvo kuti uyu aite chakanaka iwe ndione ngwatanga nechakanaka mama ini ndiri musikane rini anongotitedzera ndiri musikane ndiwe festibon yepano maplesi ndiwakakura uchisuka wakudaita nungo nekuti uyakura wakuda kuonerwa kanekuti tanaka akura iye hanzi ndiye musikana kana aroorwa anoshanda sei kumba kwake ngoma mukusisira kuroorwa kumwana mudiki akamusi kundimhanyisa kuti ye roora wamurume mukuru yezo 25 years unoti uchiri mwana mudiki neyali aiwa enda kuda muroora iye asi munhu mukuru iwe idzo 13 years idzi chibhodhi ichi achiri mwana mudiki uyu ali iwe ndakuda muroora pano mama muroora wacho ari kutsika saka kana chitsika ndoita sei ndichadzifambira ndakuda muroora ini aiwa ndakuda kuti munomumhanye zvizukuru aiwa kana timbowandawo panogara tingori 3 kwakubhohwa imamda nditsvagirire mukadzi wacho mama kana uri ukundikana mwanangu ndichakutsvagira iwe tanaka ukaonawo munhu akanaka musikana akanaka ane hunhu akanyatsoti simbirira ndikutsvagira uyo anotya wasikana ona ziso unotopimbawo iwe aidini vanhu vakumunoita kundinakidza imimiso uchidiwa nani iwe usachokore mukomo wako hausachokore mukomo anokurowo iwe chisapoto yeporiji handiti chisapoto yeporiji iwo do tinotenga chingwa handiti do tinotenga chingwa uye akangobika poriji totoita zvatoda kuita dobika tsiko tindobuda ndobuda aiwa apapo mama panangana tomboipa zvacho apapo ya iwe tanaka mama ndine bhachi rangu rimwe rakaita like kambada so rine kapingi munomu riri kupi ndakamboona mukoma ali vakatitambuka pepabhigi vanenge vakanonopa bhigi ravo naye ari ichokwadi rechitauro nemwana mama muri unoziva kuti chi uyu tanaka hanzwisisi hanzi akakona akakubira mabredzi enyu aya akaisa munsura ari kunyepa ndiye akanopa musikana wake vana ari munhu aiwa kana uyuwo hanzi akaenda nejuzi rangu riri mupepabhegi saka chiko ai mama ini hanambe nejuzi renyu Mayday. Mukaira, kwacheno. Mukai muona unanya sote wauya. Mayday. Mukaira. Marare rujuko mkajungu naye. Asinya mazungu waza. Asinya mazungu waza. Kati wanawia ka. Nuka nao seba na bamini wana. Nuka nao seba na. Kamu satu wawia ka. Anda kata kena. Kamu satu wawia. Sio kuti joka fambasi. Tena wana uvuze hiyo ndio apana wakaoneka hivi beta ndio kuti rarai. Ini ndakanga batwa leo kuzini kaya kujena kuzini. Ndakakukotira ndakakusendi kutandara kana wana. Saka zokokotira we saka ngona mchishina katakati pamwe pa wabuda zvopa ndoenda kutoilet. Anditi muri kwana petendo zvandokuudza izvi vana venyu handi muri kuzona. Handi muri kuzona. Naidi pamhosva paya. Utodatamura zvachirodza takutomuka hana kana pressure. Neiona hadzadzi dzavasedzauya kubva kwemokomezi. Wasati wauya. Thank you.